Takwane tudiki manje tikokuti kwakakuti ndi mawana kwa. Nozana mama kaona pa wiki. Joel. Pô! Do mama não tezi. Shiti. Sangana watuta zvekare paZest News muri Zimbabwe ndokutambira nemufaro pano paDish YouTube channel pachange chimhanya news updates ezvakasiyana-siyana zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe kunyanya-nyanya zvichipisa mumastreet esocial media. Munongoziva ndobasa redu seZest News kukupakurirai utapinanzva wenyau dzakasiyana-siyana zvichiitika muno muZimbabwe. Muri Zimbabwe ndaenda kubatsirai nyaya yemukadzi arumwa netsikidzi kusvika azotaura kuti tsikidzi dzatiruma. Pane vanhu vakatinyepera last time vachitaura kuti sprayera minoti mukaka ere wavaisprayera. Muri Zimbabwe da kuisa nyaya pasi ndachikumbira kutaura zvanofunga comment section below. Wotudzawo mafungiro ako maringe nenyaya yekuruma kwevanhu netsikidzi kuMbare muHarare. Muri Zimbabwe izvi zvikutoitika izvi, tsikidzi dzakutoruma vanhu zvakatoipa. Muri Zimbabwe taura zvanofunga comment section below and please share this link this video kuti vamwe vaone chiitiko ichi muno munyika yedu Zimbabwe. Enjoy this video. Much love. Thank you. Takwane tudiki manje tikokuti kwakakuti ndi mawana kwa. Odinka tikidza dzina kupera mushonga watakaspresa kana kuti mukaka kana kuti chita tadza kuzira dzatowanda. Tachia kuziva nyika yeZimbabwe teta sene dziki. Tachiziva kuti dzikubva kupi dzichienda kupi tashaya kuziva. Tidzakamboya nani. Vanhu vemakombi vakaenda kana kuDZ kuEpwezi onzi Mbara tsikidzi takungodedzerwa saka tashaya mufaro toita netsikidzi. Mushonga wavo vakawanza mvura malimitas avo vakati tanzisai pama8 takadaro kudai. Dzadengerous. Yaiwa mutauri. Muri Zimbabwe second update redu rezuva ranhasi. Ndofunga mangozvinzwira nyaya yetsikidzi yese. Second update ndera Silent Killer muinterview yake yaakataura kuti ndinomama kawari pawiki. So muri Zimbabwe panyaya handina zvakawanda zvokutaura kuti ungozvionera ungozvinzwira zvinotoona Silent Killer. Enjoy this video. Life yangu kubva ndiri mupana ndichikura nozana nomama kaona pawiki. Joel. Pô! Do mama não tezi. Shiti. What is it? But what are you passei yangu? Ndio pina no mama ni airport. Asana mama lepa airport wewe sorry. Don't celebrate. No, jamaa tuunganyirwa. Ni myself ndilo mama. Sana gune boss come. Ini ndio tezi ya commotion.